Focus levels. You're Una maganaga Jesu muno shamisa Una etaminana desiratizo Zino tokudana Jesu muno shamisa Una etaminana desiratizo Zino tokudana Jesu muno shamisa Una etaminana
Jesu munoshamisa, munoita minana nezviratidzo. Saka tokutendai Jesu munoshamisa, munoita minana nezviratidzo. Munoita minana, munoita minana, munoita minana nezviratidzo. Munoita minana, munoita minana, munoita minana nezviratidzo. Ishe pamuchato wekana makashamisa, makaita minana nezviratidzo. Jesu pamuchato wekana makashamisa, makaita minana nezviratidzo. Kana paJeriko Baba makashamisa, makaita minana nezviratidzo. Kana paJeriko Baba makashamisa, makaita minana nezviratidzo. Saka tokutendai Jesu munoshamisa, munoita minana nezviratidzo. Saka tokutendai Jesu munoshamisa, munoita minana nezviratidzo. Munoita minana, munoita minana, munoita minana nezviratidzo. Munoita minana, munoita minana, munoita minana nezviratidzo. Inga goreri Jesu makashamisa, makaita minana. Ndisireyo machia mairapa. Vana vakamira tichiita zvose izvi, regai titende Mwari nebasa rose riri kubatwa pano. Asi ndanzwisa kuti kune hama zhinji dzakuda kumhanya kumabasa. Haleluya! Ndichakumbira panguva ino tisvike panguva yezvipo zvedu. Baba vavandambira vobhadhirisana uyenyu sekuti arume bataita zvaringana kuno. Saka pakubviswa kwezvipo zvedu tichatanga kukumbira kuna ana baba vanatezvera vedu, ndivo vachativarurira nhau yekubviswa kwezvipo muchandiregerera. Vana venyu vari kunyora zvipo vaita sekunge vaenda kure nemi, taita kuti vaende pavanoonekwa nevanhu vose. Saka regai titore mukana uno tivape mukana vachiuya vachizobvisa zvipo zvavo muzita raJesu emhuri kwamakunze. Haleluya! Sister varikuno kwandakamira ndo vachange vachinyora zvipo zvemari, keshi kana chikwereti, zvese tinozvida zviuyapo. Ava sister varikuno ndo vachanyora zvipo zvemidziyo yese inenge ichibviswa nevanhu muzita raJesu. Haleluya! Ndokubira kuti tiite tichimhanyidzana nenguva dzedu nekuti tine tumwe hama dzakuda kusimuka muzita raJesu. Amen, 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 amen. MC DJ imbumira indatsikwa pano. Hey, ndodi tinete.
Haleluya. Amen. Ndanjida tunataura patunati aiwa mwanangu imbotaura iwewe. Ava ndiwe baba atezvara redu. Mundiregere ndiyataura vakamira ipapa ndisingavatenderi kugara pasi nekuti ndoda kuti vaonekwe. Baba vari kuti ivo chekutanga ndafarira muchato wevana vangu. Saka mkuwasha wangu nemwana wangu chipo chavo chekutanga ndakachitenga, asi handinazokwanisa kuchitakura kuya kuno, asi mukuwasha murume akauya akachiona ndakamutengera deep freezer. Baba vanopfuurira mberi zvakare, vanondigamuchidza mari yakanaka muruoko rwangu inoita iwo 1000 rands. Vanoti ivo pa 1000 rands iyi ini kubasa kwangu kwandinoshanda. Vanhu vaizviziva ndine mukadzi wangu 1 nevana vedu, saka bosi wangu ndiye akatipa chipo cha 1000 rands. Tichirara baba maoko vachigara pasi vandigamuchidza mari inoitara 600 rands vachiti chipo chabva kumukoma wangu vanonzi baba vasiti vanovaite zvakanaka muzita raJesu. Amen. Hatifambei tichiuya nezvipo zvedu, hatifambei tichiuya sunungurai kuuya wemhuri kwamakunzi sungai muchiuya. Amen. Apa tiri kubva mhanyano yezvipo, mukana wekutaura ndichamupai uripo papurogiramu wekuzoti mutaure. Haleluya. Chekutenda vemhuri kwamakunzi, asi vandititaura mashoko angu mwanangu. Hanzi ndafara kuwe kwangu pano pamuchato wevana, ndauya ini mumvuri mukuru kuzokufukidzirai. Ngoma baba Marongwe namai Marongwe, baba vari kuti muitirwe zvakanaka, kune zvandiri zviripo mberi zvamuchazoudzwa, asi pano vatine mukoma wangu $5 ropafadzwa muzita raJesu. Jesu. Amen. Baba hizo makundi
kunyanya nechipo chavo che $400 400 murina muri dzoko. Hanzi ndini muningina wa baba wake, baba watanaka wako makunzi ndafara nezvaitwa nemwana wesikana wangu muzita raJesu nechipo chavo che $8. Tinatanga pano sitini makunze varikuti ndafara nezvaitwa nehanzvadzi yangu nechipo chavo che $100. Ava vari pano ndiba mukuru vaamai marongwe vanonzi baba Chambera varikuti ndafara zvakanyanyisa nechipo chavo che $8 murina muri dzoko. Avandamai guru vari pano vari kuti mwanangu zvawachata waita chinhu chakanaka, handidi kuti unoinda kunana ja kunotsvaga stofu. Hanzi ndiri kukuropafadza pano ne2 plate stofu muzita raJesu. Ameni. Murume wamai guru vari kubva pano vanotaura vakunze vabvisa chipo chavo che $400. Ndiye atanga kuita chinhu chakanaka nemukono wavo $5. Haleluya. Vanakunze vari kuti ndiri kufara nezvawaita mwanangu nechipo chavo che $6. Maita vasukuru nechipo chavo che $14. Guru mama vakuru vari kuti tafara nemusikana anonzi Natasha. Hanzi pamhuri yedu ndiye musikana mukuru, ndiye zvaita chinhu chikuru. Vari kuti nechipo changu che $5
kitchen chairs murina murito. Ana mai guru vatitikazo sivana zvedu ndakuva nechipo changu chinokutinanatinira asi panguva ino vati introduction yavo vari kuuya ne50 rand. Murina murito. Murume wako haachire mundiro dzebakosi dharamba nechipo chavo chemapuleti ari panaya handimerenga mazimanaka chakaitokokaundawo zvinoda. Murume murito. Hanzi ndini amai munin'ina wamai vaNatasha ndafana nezvaitwa nemwana wangu nechipo chavo chemapureti avo 4 nemakapa avo 2 nesipunu yavo yesilva yakanaka. Murina muritoko. Vakuti ndafara zvakanyanya kune zvakawanda zvikuteera mukwasha usatya nechipo chavo che$2. Murina muritoko. Vanin'ina vaNatasha Sandi, Itai naMelody vari kuti vatafara nezvaitwa namukoma nechipo chavo che$6. Murina muritoko. Ndazoipinda DJ panapa pane zvakuitika threatened panakati mayane iwe vanatete vauya panapa vari kuti tafara nezvaitwa nemwana wenza dzedu ne6 mapoto nemigoti nemadhishi nedhishi racho rekuachira kwete zvekuachira chisiya hembe dzemunhu nemudhishi nengura tozoita zvimwe zvazvinoita iro rauyo rekudzisa nematsosha. Murina muritoko. Iro ndakabata iri hanzi idhishi nezvipo zviri mukati zvabva kuna mainini o. Murina muritoko. Ndakavatengera chipo chavo chakanaka Michael hanzi ndinodziya Russell Robs. Murina muritoko. Yakanotengwa iriko panzi muchingobva pano come and collect. Wapera meseka tinotenda nekureko makunze nezvipo zvose zvamatipa makamuitire zvakanaka muzita raJesu. Amen, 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 amen. Randakanganwa ndipewo nhamba dzenyu dzekokeshi.
namba tenyu tego keshi dinyere leo pass best kwa dinyere namba tego keshi uko dipa right chini kufuria mberi nebu fisma bashu jali banga mbara ngayonga tibatino kusumu dosimishi takufuria mberi udamkomana tibo shimufa mfeda ndiri kusumu tira mfano wangu tichikuria mberi nebu fisma bashi po tichienda kunana baba nana mai nemburi yose yeba marongwe waamkana wenu wekuya pandali penu mutikisa shipo shenu marwabikresha kanaka mutikala jesu haleluya Jesu munerudo munerudo Jehosa munerudo munerudo Jesu munerudo munerudo Jehosa munerudo munerudo mama munerudo munerudo Jehosa magari tenganero fa munerudo Jesu munerudo munerudo Jehosa magari tenganero fa munerudo Jesu munerudo munerudo Jehosa magari tenganero fa munerudo Jesu munerudo munerudo Jehosa magari vira bamujinji kwa munerudo Jesu munerudo munerudo Jehosa uvira vitazo zedu munerudo Jesu munerudo munerudo Jehosa magari vira bamujinji kwa munerudo Jesu munerudo munerudo Jehosa munerudo munerudo Jesu munerudo munerudo Jehosa munerudo munerudo mama munerudo Jehosa munotida munotida Jesu munotida munotida Jehosa magati tenganero pa munotida Jesu munotida mama munotida Jehosa virivana venyu munotida Jesu munotida mama munotida Jehosa virivana venyu munotida Jesu munotida munotida Jehosa bindiraiwo mama bindiraiwo bindiraiwo Jehosa bindiraiwo mama bindiraiwo bindiraiwo Jehosa bindiraiwo bindiraiwo Jesu bindiraiwo bindiraiwo Jehosa rumbizwaiwo rumbizwaiwo mama rumbizwaiwo rumbizwaiwo Jehosa rumbizwaiwo rumbizwaiwo mama rumbizwaiwo Jehosa magati tenganero rumbizwaiwo rumbizwaiwo Jehosa magati tenganero rumbizwaiwo rumbizwaiwo Jehosa rumbizwaiwo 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 Jehosa rumbizwaiwo
mudzi asi ndoda kuti uzoti tina nechipo che$5 iri pano muri nemuri dzoko mbuya varombo ari kuti nechipo chavo chepoto yakanaka iri umu kana ndauya kuperu ndoda kudya zvinhu zvakanaka muzukuru uchibikira umu muri nemuri dzoko Haleluya! Vanakamira navo ndivo baba vamukoma Alani Marongwe vakunzi baba Marongwe ngasi vati kune zvakawanda zviri mberi zvakakumirira mwanangu asi pari zvino ndine chipo changu che$10 muri nemuri dzoko ava ndibaba vaAlani vamwini vake vari kuti ndafara nezvawaita mwanangu watisimudzira watibvisa kushorwa kwose nechipo chavo che$15 muri nemuri dzoko ava ndivatete hanzvadzi yababa vaAlani vari kuti ndafara zvakanyanyisa Alani nezvawatiitira vari vakuropafadzi wabvisa kushorwa kumhuri yekwedu nechipo chavo chemawataglas arum hanzi ina handimwe timu rora kana ndazvaipa kwako unondipa mvura nemawataglas nechipo chavo pamusoro che$5 muri nemuri dzoko vari kuti ndiri muzukuru ndafara zvakanyanya nezvaipa nasekuru nechipo chavo che$2 muri nemuri dzoko ava vatara shoko gura ngumira vatiwo kumhuri kwedu kana tisisina vana mai Alani watiunzira mai saka kwanzi mai tiri kukugamuchirai zvakanyanyisa nechipo chavo che$20 muri nemuri dzoko Amen. Amen. Murume akamira mberi kwangu kana kutombodzi. Murume akamira mberi kwangu ari kuti ndiri mukoma waAlani. Ndaishiwa zvizhinji kwa pamwe chete naAlani. Asi zvaiitika muupenyu zvichiti paradzanisa. Ndichakumbira baba Bethel muye kuno. Baba Bethel, baba Madonna. Ndokumbira usvike kuno ndikuremekedzai mukoma wangu pane pandoda kuti ndiitirewo. Saka baba ava vari kuti ndiri mukoma waAlani ndafara zvakanyanya. Saka mukoma wangu ndikukukumbiraiwo kuti muende nechipo chandakabata kuna baba namai Marongwe. Mukoma vari kuti zvese zvakaitika muupenyu Mwari vaigadzira nzira yavo vandigamuchidza chipo
Mukoma very good cameraman. Enda unashika basara kuna uyanzu nditaura. Baba matoni washika basara yao. Buru na muritoko. Come and collect your car. Special note ndategani chitaurire ndoga ndiri kukumbikwa chekutanga ndagwadziwa vamwe vachichata ndikati ndatorerwa murume ndirimo zvabva ipapo umwe akunogara mumota Allen first boyfriend yangu kudeka kuna Mwari muzukuru tafara zvakanyanyisa zvizhinji. Allen ndoza achifarira nyama. Allen ndoda kupa mbudzi hombe yekuti vati umbonobraya. Ndokutanga ndichipedzisira ndichiitika ndoda kuona beauty irambe iripo. Hatimona isusu tachembera asi vana sekuru vari kungotichengeta. $20 yangu unotanga kudira peturo. Vapakuharare indingotarashozva ndauti handi tafarisa nechipo chavo $25 muruna muritoko. Mbuya Zengeya hanzi ndiri kuda kungotaura kuti Allan kudenga kuna Mwari nechipo chavo $2 muruna muritoko. Ava ndi Mbuya Zengeya zvakare vari kudzoka neshoko rimwe cheterero rekuti Allan kudenga kuna Mwari muruna muritoko nechipo chavo $2. vari kuti ivo ini ndiri maiguru vaAllan ndine mapoto ake ari kumba nemudzimai wake zvakare ndine murume wandakagara naye pasi tikawirirana kuti pamota dzedu dzatiinadzo
wamingachiva ya Alan. Saka hanzi mota iyoyo ndiri kuiperekedza kuna Alan ne$5. Murume muritoko. Apa ndikuza mati munyasona zvinhu zvatirikuita panapa hapana chitsotsi chinozoitika kuseri. Fair deal. Ava vari kuti vana vabvisa mota ndivo vana vangu inini. Ndakafonerwa navana vangu vakati mhai ndo zvatafunga. Ndikati regai ndinoperekedza mota iyo kuna Alani nechipo chavo che$5. Ndivo mbuya kai abereka murume abvisa mota nemuroora mudzimai wake. Amai rudzi vari kuti hanzvadzi ndafara watisimudzira nechipo chavo che$2. Murume muritoko. Vari kuti murume abvisa mota uyu ndiye anga ari chikomba changu. Nobva atorwa namai avo, nobva ndasara ndapa ma1. Ndikati ndaana Alan atorwazve aenda. Saka ndatozozvimanikidza kuti regai ndichitongofara, kusafara kana kufara atoinda aenda. Nechipo chavo chemidziyo iri pano, maplati akawanda vese vari pano nana mai ava nyaweni branch. Muzita raJesu murume muritoko.
Wakati ifotola wanakanaka. Man put ndikupe 3 minutes. Hallelujah. Hallelujah. Tinongozwa kungotenda nekungofara seprovince yeGauteng. Hallelujah. Tinongozwa kuti Natasha mwana wedu watifadza, waita chinhu chakanaka muprovince yedu ndeyokutanga. Hallelujah. Paruwadzano izvi zvinhu zvaitwa neprovince yedu yeGauteng seruwadzano. Haleluya. Tichiti mwanangu atidi kuzonzwa kuti baba vadya sadza rine mapundu, takuitira stovhu yakanaka 4 plate yekuti ubikiro baba zvakanaka, vachidya vachiguta, ugare zvakanaka mwana wedu, tinokusvira zvakanaka. Haleluya. Ropa fazer chakutera nemvura nemvura. Haleluya. Haleluya. Ndinonzwa kufara nekutendana Natasha. Ndiri mai mutungamiri vebranch raNatasha. Mwana wangu wachata kubranch rangu wokutanga, saka ndinonzwa kutenda ende kufara kuhamene kufara wasvika papi. Saka inini nababa branch reJoburg, inini nababa mutudza tati mwanangu Natasha ofuga kumbeze rako iri uchifara uri mukati memba yako. Panapa ndakabata inonzi iyo pachirungu slow cooker. Hanzi yatengwa chipo chabviswa nevanonzi Sister Lois Gomo vanona vati Joburg South Africa. Murina muritoko. Vanhu vari kuda kutaura, handisi kukurambidza kutaura. Mukana wenyu kutaura uripo, asi ndaitira kuti vanhu vamwe vakuda kuenda vasina kubvisa zvipo. Tiri pano kusvika Ishe vati amen. Vanhu vese vanoda kutaura muchataura kusvika ndatotiwo amen. Ndine matina plates ndakabata pano akanaka, ndine pani zveiri pano yandakabata yakanaka, zvabva kumadzimai echireti netriangle zvavatuma nazvo nababa vamuromo. Muzita raJesu murina muritoko. Murume akachena uyu, murume akachena uyu. Mai Bushumani na Mzale Mauto vari kuti tine maglass jars edu nechipo chavo ichi. Mwari vakuitire zvakanaka. Murina muritoko. Uyai vane zvipo. Kunyangwe vari kuita zvechikafu muchirangano MC wenyu unoda mvura kana kokora zvayo. Uyo yaoma. Uyai nezvipo, uyai nezvipo. Ruwadzano Chief Branch nechipo chavo $6. Murina muritoko. Okay.
tina baba na mai chairman vema yuti zvakupiose baba na mai chiponda vari kuti tafara mukoma Alani na sister Natasha nezvamaita nechipo chavo $20 muri nemuritoko. kupapanya marata vari kuti tafara mwana nezvamaita nechipo chavo $12 muri nemuritoko. Mukadzi akanaka baba mai vari kuti iyi introduction yekudzoka kuchaita nababa vesungano saivo sasekretari vari kuti ndazarura mukana nechipo $2 muri nemuritoko. Mukadzi akanaka baba vakurwa kumire kuHarare kuSouthgate nechipo chavo $10 muri nemuritoko. Mukadzi akanaka muchechi muno tine varumbu vedu vairi. Saka pavarumbu vedu vairi tine umwe wacho akanaka akachena baba vaBrushman vari kuti vandafara Alani nezvavaita nechipo chavo $20 muri nemuritoko. Tinotenda shumba pano ndine shoko rakanaka baba vari kupfala vanotya baba vasisiva ndivo chairman wasungano hanzi Alani welcome to sungano nechipo chavo $4 muri nemuritoko. Right. Mira varikuritambira pane murume aiva panapa ava ndibaba vamuromo vari kuti iwe ndine $2 yandakabata nenzimbe idzi. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Hanzi kana pazoto anenge aona kuti hazviite ndiye anozobviswa mari iri pamusoro pemari yangu. Ini ndiri kuda kuti best wemusikana anonzi Pauline amire kudya amenye nzimbe mbai mbiri adzipe kuna Natasha. Zvikanzi best wemukomana handisi kumuona ngamenyezve mai mbiri adzipe kuna Alani. Izvi hanzi zviitwe mukukurumidza pasina kukundikana nechipo chavo $2. Baba mukoma gift musengi vati ndiri kuda kugura chimuromo chenzimbe ndopava muromo vodya dzimwe dzese dzoenda naachiponda nechipo chavo $8 $9 muri nemuritoko. Baba vamuromo maita mbiko yamaita
hamuoni kuti hakuna anozoita zvisingaenderani nemi. Murume unobva auya nemari yakawanda sekutaura kwamaita kuti anopikisa anoenda yakawanda kumusoro pendabvisa. Saka ari kuti iye imi pano ndakabata $5 yamaisimba vekuharare vachitafara nezvamaita nechipo chavo kuti $5 murunda murito. Baba vaticharwa ndibaba vedu vemuno munharaunda yemaushu vanosapota chechi ino zvakanaka. Hanzi ndafara nechipo changu chedola kutsika panzvimbo tsvene muzita raJesu. Baba vamuromo moita muchidya kuti munondipinzisa please. Right, mari yandakabata pano $30, $10 from baba muromo, $20 kubva kuna baba tofa. Hanzi saka matishora here kuti vanhu varege kuchanzimbe nzimbe ngadzidyiwa. Ava ndimbuya madhono vari kuti ivo ndafara zvakanyanyisa nezvatona Alani nekuti anga ari mwana akadzikama asingasarudze vanhu nechipo chavo chemakinapletsi 2 murume muritoko. Bishop Chara vari kuti ndafara nezvaitwa naAlani watidadisa. Ndamai Bishop Chara nemuchipo chavo chemautaglass 2 murume muritoko. Ndati hapana. Shoko riri kuti nzimbe ngadzidzoke padzibapo. Bana mai maromwe andivana mai veruwadzano veJerusarema vari kuti ivo tine poto yedu hombe iri pano, tine mapleta 6. Hold on. MC ndiani audience kurambidzira zvamuri kuita asi mangonditeerera kuti pedzi kudetsera zvipo zvevamwe. Madzimai eruwadzano epaJerusarema vari kuti tauya nechipo chepoto nedhishi nemapureti anokwana iwo 6 nema50 kg echibage 2 nehafu pamusoro. Hanzi mwana watidadisa murume muritoko. Hold on. Mbuya madhono vari kuti iwo muzukuru Alani watidadisa nechipo chavo chedinner plates. Shoko ravo rakupedzisana ndatukura ndipakabatana nevamwe sezvakaiweziva murume muritoko. Baba Nyamhanza vakuchibva ndakumbira vamwe kuno kutibatsira kugamuchira zvinhu izvi.
Tamirai, ana maya makamira hapa vari kutivo Alan apa kuno kuchikomba baba wabete kwanga ari chairman wemayuthi kuno kuchechi vakanomita chairman wemayuthi kugweru saka vari kuti tafara nekuita ndinokumbirawo kuti munhu vari kuti vatafara nechipo chavo che 3-door wardrobe. Muruna mutoko. Dibora kana zingane ndani. Hallelujah baba ende. Dibora kana zingane ndani. Dibora kana zingane ndani. Hallelujah baba ende. Sinondiremera kana zingane ndani. Hallelujah baba ende. Sinondiremera kana zingane ndani. Dibora kana zingane ndani. Hallelujah baba ende. Kondo ya Sisera kana zingane ndani. Kondo ya Sisera kana zingane ndani. Hallelujah mambo endo. Sinondiremera kana zingane ndani. Sinondiremera kana zingane ndani. Jehova kana muchiti ndimi manditumando. Iwe Jehova kana ndimi manditumando. Ndimi Jehova kana ndimi manditumando. Yore Messiah pakana ndimi manditumando. Yore Messiah pakana ndimi manditumando. Andidi kutumwa nechikwambo ndimi manditumando. Andidi kutumwa nechikwambo. Vari panava ndibaba muvhangeri vabete vepano paJerusarema vauya nechipo chabviswa nana baba. Vauya nechipo chabviswa nana baba paJerusarema chinoita icho $9. Muruna muritoko. Ivo baba vabeta, baba vabete ava muvhangeri ava vauya pano vakati ndakaona kuti mwana wangu akaita chinhu chakanaka, akandidaidza ndikaenda kwese kwandakatenderwa naShe, ndikanovesa dombo kana kuti munyai waAlan. Saka vati unyai hwangu ndiri kuhusimbisa nechipo chavo chembudzi yanzi hweutore nhasi kwete mangwana. Muruna muritoko. Haleluya. Baba muromo munoona nenye zvinhu zvacho zvazvakati asindiwandire saka ndazopuwa imwe ngakati wandire makoini saka paya zvinoverengwa uko yawanikwa iri $16 yandabve ndati iyo yakadaro iyi. Saka baba vachiponda chairman vauya pano vati aiwaka hazvisiri izvo handi tiri kufamba zvedu pichana pichana nechipo chavo. Murune muritoko. Uyai nechipo bali naye wedu wewe
ndakakumirira vanhu vaMwari madiko. Nzira dzemushando dzinorongwa naJehovha, nzira dzemushando dzinorongwa naJehovha, dzinorongwa naShe, dzinorongwa naJehovha. Zvipo uyai vose vakuda kubvisa zvipo ndakakumirira. Amen, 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 haleluya, amen, amen. Baba mando zela shamando ita Baba mando zi Isu shala mando ita Bari Baba Ati munoziva kuti zvinhu zvevakuru hazvingataurwe. Anozviziva chero kumba kwenyu katsinga kako kariko kuti zvinhu zvevakuru hazvinodii. Saka pazvinhu zvevakuru ipapo pane introduction iripo. Baba namai bishop, rega nditi mai bishop vaita introduction yavo yepoto hombe nenyekuve bhisi panapa pazvishiya munhu amhanya kudii kuretora asi inotoreko kumba. Haleluya, murina muritoko. Bishop vati introduction yavo. Ndikuita introduction yangu kuna Alan yekuti Mwari wakuita zvakanaka nemba yako nechipo chembudzi handizvo zvinotorwa kumba. Murina muritoko. Zvakanaka zvirikuteera muchazviza. Damiri wakuna navanhu vakachena. Itora zvakanaka kuchena ikoko. Amen. Because of time. Hallelujah. Amen. Sister Natasha Tamara Kuru ne nitayeru for hands. Hallelujah. What's that story? Kuti mabaya ndio majara yeye ni 1 2. Nanja wali 4. Alafu padala ni ngaya. Hawana toza mageti nanje. Ede anakona kudzisa for rooms not one. Maisi. Tinopenda nechipo chenyika yakapapereketi. Vanokuita zvakanaka muzita raJesu. Murina muritoko. Ndopapa ndapenda kuti baba vanyamanza muye ndiribatsira kugamuchira zvinhu. Ava ndimai priska youth advisor wepano paJerusarema vari kuti vandafara zvisingaiti nechipo chavo chegari kunira nzi tumai munhu anotora izvozvi hombe gari kuni hombe kuya kuti hombe murina muritoko. Ungatidii hapana. Maibete vepano paJerusarema vari kuti ndangonzi vakufara nekuda kweyuti zvavatiitira nechipo chavo chembudzi. Murina muritoko. Tovakachimubvunza ipapo. Haleluya. Amen. Chikomba kwaya yamira yakapirira murora. Ona chikomba kwaya iyi iri kufara ichiti mai chiedza chemumba cheno zvavo maurembo wakashinga mwanangu Mwari vachakutungamirira. Haleluya. Amen. Murina muritoko. Ngatiuyei vakomana ndakakumirirai loriko ini nayo.
Uyu murume akamira pano DJ murume akamira pano atuma nevanotwa baba vajeroki nambatadza nambokumbira dzakushanda manje hanzi ndine chipo changu chekutenda kuti kusungano tawedzerwa imwe monye yakati simbeisa nababa wete nechipo chavo $10 iri muwaleti yakutransferwa izvezvi nemurume uyu akamira apa ndobva ndakonfema kuti zvaita here murume muritoko saka tichavakumbira kuti muraisire foni yavo pachache vatikuda kutransfera izvezvi ipapo kana pasina panoita regai vange kunobayira kumba kana pasina panoita chache baba namai muchire sura kumundoro vati tafara mwana nezvamatiitira nechipo chavo $5 murume muritoko ungati iyi hapana mbuya gate mbuya vasikana mhisho dziri kuda kuyerera ndozvari kunzwisa kuti zvavharana hanzi musikana atorova pasaiwendo asi rega ndikuperekedze muimba yako uropafadzwe nechipo chavo $2 murume muritoko maismaratamba vari kuti ndafara nezvavaita mwana wedu alani nezvavaita mwana wedu natasha nechipo chavo $2 murume muritoko ava vari kubva pano vanotwaiwa mukoma finance musengeri hanzi goodbye Mr. Alan muchienda kusungano asi pamwe tiri tose hanzi tiri kufara zvakapfurikidza kufara kwamwe kuti songe tiinako nechipo chavo $2 murume muritoko uyai nezvipo uyai ndakakumirira vakomana ndiri kufara ini ndiri kufara ufaro wangu wakanyanyisa DJ Baba Peter Matondo Lekubrawaya province Kungeta vari kuti Alan na Natasha matikwene matinadisi baba namai Matondo vatiwe tine chipo chedu chembudzi muzina raJesu haleluya murume muritoko uyai munyorese mazita muzamba uya munyorese mazita ndinotenda pane nyaya iri pafoni iri kundiratidza kuti muwaleti ya baba namai Marongwe mapinda mari inoita $10 iri kubva kuna baba vajeke murume muritoko uyai munyorese baba namai Nyamanza vakuti mwana Alan nemwana Natasha matigonere mwari vakuitire zvakanaka nechipo chavo $5 murume muritoko tinotenda Mwari wamazimba tinotenda haiwewo kandichigara pana mai vangu naiveduwe koma tidadi imbai
wadi kuti vanoda kutendera Mwari nekuti vakanaka nguva dzose. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbuya Bishop vari kuti Alan mashoko anoteererwayo iwe. Mbuya Bishop vari kuti Alan naNatasha Mwari verugare ngavakurangarirei parwendo rwoupenyu. Kana mukamira navo havakusiyei muri vega, vanokuchengetai, vanokurwirai, vanokuropfakai, vanokusimudzirai nechipo chavo chembudzi. Hanzi kungofara zvangu, kufara ndinonzwa kufara. Murune muritoko! Mbuya vangu vasipo paita chinhu chakanaka pano, vanhu vabvisa zvipo kuvana venyu kusvika pakuti mukoma waAlan namai guru ake vaDhirapo vauya vakati aya makii mota yava yaAlan. Mai vakabereka murume abvisa mota, nobva vasimuka vakati ndirutsigira nawo iyoyo, takazvigarira pasi. Mwari vamuitire zvakanaka muzita raJesu, amen. Muruna murito. Mukoma Julius wabva kumashamvura hanzi ndiri kufara zvakanyanyisa nechipo chavo $1. Murune muritoko. Haleluya. Vari kunze kwetendere kusongana mutendere kudarikwa. Musavharire vanhu panze. Amai Shairi pachitumbisa vari kuti ndafara zvakanyanya nechipo chavo $1. Murune muritoko. Murume uyo wandapa nhamba dzababa marongwe dzeEcocash wadi ndipewo chipepa chine nhamba dzandakupai. Uyai nacho kuno kana muri padhuze. Baba vari panava vakakovarara Dhewa, kwanzi nevamwe Dhewa vakamira pano, Dhewa madadisi. Hanzi cheya makagara Dhewa matiratidza kuti tofanira kutoita chimbi gore risina kupera tigare, kwete nekuda kwecompetition asi nekuda kwekuti hanzi takuda kuzviti zvichiiswa muzodzo nechipo chavo $5. Murune muritoko. Bulawayo province iri kuti iyo maita munyama kuti muna MC asingakangani, saka zvese zvezvataurwa ndozvironda. Hanzi tine chipo chikuru kubulawayo province chiri munzira, chiri kuuya, asi pari zvino tati kuri kutonhora nechipo cheblanketi iri ranzi munongedzo wezvipo zviri kuuya zvikuru kubva kubulawayo province. Muruna muritoko. Fambisai baba riri kurema. Right. Uyai nezvipo. Uyai nezvipo. Baba namai Tigere vari kuti ivo Dhewa munin'ina watidadisa nechipo chavo $20 yasengwa muwaleti menyu iri kutiratidza pano kuti yapinda zvechokwadi. Muruna muritoko. Right. Tichikurira mberi nekufara. Baba ngorima. Pakudiwa malaiti.
anambobviraita kaya. Asi babangu rima vachiita zvemaraiti vaperekedze vasati vavhura kesi yavari kuvhura. Tichavakumbira kuti vanhu vachiva nezvipo vaperekedze musati memamadhiringi iwayo mumbouya mumbovaidza vabereki vari pano. Handisi kumisa zvipo vese uyai ndakakumbirirai asi vanhu vambouya vambotinakidza timbofara tichirumbidza Mwari. Mukoma Farai branch vatumira mari kuwaleti yenu inoita yo $6 murunamitoko. Baba namai chikundu hanzi nevatambi vamaita muimba yenyu munyasha nemurudo nemurugare vazvirambe zvakadaro nechipo chavo $4 murunamitoko. Get ready. Yeah, hallelujah. Rega ndichidedzera iyi webva vatamba. Mainowani cheshe branch vabvisa chipo chavo $5 hati tiri kufara manezvawaita. Amai shumba vekuchecheche branch kuchipinge vari kuti mwana wedu tiri kufara nezvamaita. Murume muritso nechipo chavo cha $3. Murume muritso. We are in the ship.
Possibly rewind and come again.
Manesipo ngasuye. Tichipisa zvipo zvedu ndichimwa zvangu ndichiri pakugara. Mondoro Apostles ndinokukumbirai muadvance uchiva kuna mberi tipfuure mberi nekurumbidza vari kugadzirisa nhau dzekeke mudzigadzirisa ndimo rikanganwa. Sorry, ndakudedza ine kunge dedza zvinokashi musikondinzwa. Hanzi imi vanhu vakamira pakeke nababa vamuromo nechipo chavo $2 muchionizocheke pasina zvandambonzwisisa $2 chinogara pasi. Ipai chocolate kubva and chendini chwezi kana pari panhau yezvekubeja izvi zvekufara vanhu vachiwachisana zvamuchiratidza kuti tiri kufarira muchato wedu wevana vedu. Hapana chikwereti, hapana chikwereti. Right, Mondoro Apostles vachirova zvavo takamirira vari kuti vavada kudya keke vachiuya nechinoita kuti vadye keke. Vose vari kuti vatoda kuwedzera imwe $3 yemaminutes 10 kuti ribva ratakurwa riende kuimba iyi. Baba maichembere vari kuti $5 keke taakucheka. Mukoma chikasa vanogara muno maronde maushu ati ndafana mukoma Alani nezvamatikira nechipo chavo $1 murume muritsoko. Tizoramira chirona nekuita mavimba tichipfuura mberi nekufara. Murume muritsoko. Varume manayo nevatambirei ndwari mukana manawo asi paita varume vari kuti chedu $5, $6, $7 keke kuita imigarai pasi nechipo chavo $7 keke pasi garai pasi nechipo $7 takanyana romanyete ona. $10
Baba Nyamanza na baba wa Muronu, Lati and Dixon, you are a man of confusion, not a master of ceremony. Get out of this tent. Let you watch out, check $2. Pana MC Yuan. Mondoro kwa yango kare pasi. Yekukatsika mondoro kwa pasi yakazvimirira yayo yega mabvisa mari yekuniburitsa panze kwete yekubvisa mondoro. Mondoro kwa yana amesinga adzokere. Mondoro kwa na MC adzokere pandima.
imabvisa mari $2 imabvisa 2 saka vakune 250 imekuda iyi ini ndiinde pabasa ndianunga mwana Jehovha akakunda ungati basa rakatenda kubva kuseni muuya nemari kuzondipisa mairasa ava vanumezvo vari kuti Dickson ne$3 kana pasi tatigarai pasi mondoro na MC wei totanga program nyowani Mariani shoma netora Mariani shoma saka mutambo wakatomira kuipa Yesu yangu ayekubvuma zvino ndikuzokera hangu panze asi pane program yavasina kuziva ikozvo tiri kuona mukwasha wedu marongwe achienda nekeke kuna nababa nana mai mari vakuitire zvakanaka muzita raJesu murume muritoko murume muritoko takamirira ana verongwe vachizoenda nekeke kuna nababa nana mai murume muritoko kubuda hangu ndichibuda aiwasa MC Mansati mane mukana hapana zviri kufamba program yezvinezvi iri kuno saka zvese ngazvimbomira izvozvo vumaitirurame tapidi guru yawe yafaita mondoro tokamudino anzorme hati mondoro neava nechikokezaJonas tarai pasi hati ndichiretumbotiridzira redio nguva yeshe chinakurura $5 redio vari chakuti chinanaka ine vati mondoro pasi egare tirikuda kuti mupiridziro shoko ravasina vati dindindi ndiro zvavataura kutaura kwamude mai marume vakuti ndikutsigiro paredhiyo ipapo $2 Pasura mwijei nechitache $100 hati mondoro ngaitoke panyangao unatulikuyewewe kana vatusopa ground songa yenguwa saka anamai varipano varikuti tabvisa $7 yekuti mondoro gare pasi $100 rands is equivalent to $7 saka antu babata kudya isoni overseer mondoro gare vati pamusoro pe$100 iyoyo ndamondera $2 kuti mondoro irove ndima vekosakomana
Mkono wangu pakura wakuti ndawetera $2 yangu kuti pamaria pisana na mayo radio ngayo. Iwe DJ sana ke unandiro sana tena na mbele kutina bana. Ndiki ndikuta tabasi. Agomani. Muri pigwani, munari kirwa toki plan. Could you possibly rewind and come again? Nakoma naona ni $5. Hadi kasonge tabaka chiria. Bakomena za mtamba ndili kukuwa naye ana na mai nini wewe mtambo. Kipesi ndio wewe mwenyewe kwa Kristo. Na nataka kufanya Abacha kuchizi wa kuti ilikuwa kwa 50 cent kuti msiku mchukumi. Ensi ya kule mbura. Hanzi na Ruya nechipo changu kuna brother na sister Natasha cha $2. Mwili na mlitoko
Mwenye mkikumita kwa sababu ndipindisa business na pisa maya. Right, Ezekiel. Daria koma yako, daria ndaba yako, nekuti uchapa, aungara yambi. Daria koma yako, daria ndaba yako, nekuti uchapa, aungara yambi. Andotende huka, andotariza kumatiro, nandarirairo, kubata kwangu. Angarura kubata. Wariwera, narirairo. Tanzi Mondoro nile tandiwa tambiwa idolati mumire papo hanzi inindi chimba sobe kuti zimwe zvinhu wega imaka ngomira ipapo hanzi vakangomira ipapo ndoimba angoshi ungandidi ndakakombwa namauto izvozvo zvimwe zvinofunga wega kuti zvinodeiko zvinongoda kusiyana nazvo wobva watera vamwe nekuti muzotwa ungamukwanisiwe mwari vakaona zvemberi zvatisanditaona isu chechimba tunabitsei vanhu vangoanga para tunaeaara jesu Baba wachanyau wati mwana mkisoni washanda kutangara Baba
mirai. Pana mkoma tawanda Bushman. Mimi mmoja tongero nyewe. Vati iwo model apostles ichimba. Nechipo chawo che $50 ndoda kutamba Driza na mkoma ranga. Ati tunatamba Master City 2 nechipo chawo che $50. Mkoma ranga. DJ Hasika mtemo uno tinambu unafuna kupata mali yakawanda kudalika $10. Ndio kukumbira ndaka $50 ndio kisana na yeye mchino kana basi. Sinakuti zvaarikuda kuti ndiite ari kumata handizvigoni. Apa nditorine certificate rush. Baba muromo waya ne50 cents handi Dickson ndoda kuti uise mic pasi utaure nemasign language. Apa ndozvo zvatinotorine degree nazvo manyura. Saka ndichashandisa mic. Ndichashandisa maoko angu kuita zvavataura handiti.
Imini manje kugara pasi kwenye kuchaneti. Kwa ndima ida tennis edu. Saka kugara pasi kuchaneti. Maicha kuchichira kuti. $1 iri. Mbuya kaba. Uya ikono kumberi. Mungu tauro mashoko. Mchikamchira. Muru watano awuya. Lakini mako mfundi sijata bawati wiya kufutora mashoko alo. Kana mchinga mjira kuzorora zvenyu kugara munozorora asi muri padhuze muchiziva kuti basa rose rekuinda tena vanhu rasarira kwamuri. Munogona kugara kwekuzorora asi tichikusimudzirai muchipfuurira mberi zvakanyanya nepurogiramu. Regai tipe mufundisi pano mukana wekutaura vachigamuchira Natasha kurovatano. Hanzi namaicha kuchichi kana vanhu musina kubvisa mari mbuya gaba munotaura kusvika mangwana amugari pasi zvekumhanya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mwana kana koyena ndikoitaura sezvaizvi. Munoda kungofara nokutenda. Nebasa rabata pakati penzvimbo ino. Pamusoro pevana vedu vatakabuda tinavo. Basa irori rinogona kungotendwa. Ndisivatende ivo vanopinda musvitsa. Pamusoro pokuti kana muchiri mapinda musvitsa vavana mai mukati momusha. Munogona rudo. Munogona rudo hakude matongo maviri. Mumusha mukati matongo maviri kwatinotengeswa. Haleluya. Azora pese. Nokutanga chirumana. Haleluya. Haleluya. Hanzi mugamuchire mwana wenyu kusvika pazoitwa challenge kana pasina munotaura. Haleluya. Ndinoda kungotenda nokufara pamusoro pemwana wangu. Right. Ala ni mwana wadzadzi angu munosvika. Tambeta sorimire mama antumudzinge. Tambeta zotigare pasi nemari yanga yabviswa $50. Baba vari vauya $2 vari kuti Dickson agare pasi mbuya akaba vachipfuurira mberi. Haleluya. Ndoda kungotenda pane zvaitika pano nokuti Alan uyu mwana wangu wode waguma varanda. Saka ndoda kutotenda makarabhe vangu vawandirwa nemwana wangu. Dai zvichipira varozvimbo somuka iwo timboonekwa pano nousha hwedu hwatinako mukati mechetezva kupa. Haleluya. Haleluya. Ndozvanangotinokotendaona zvokuti mukati menzvimbo inei varozvitikubata usho mukati mezvakupeduwe unotoonao manira zvakaita. Kana ukaona sangano richikuda vanhu 15 veimba imwe chete sangano rakaoma iro. Ndingoonaiwo kuti varozvi vakaomesa muno zvapi. Kana kungotitenda zvinotenderwa. Arani ndinokutenda kuti daongoita sezvinoita varozvi vanochengeta vakadzi vavo. Ukangogona kuchengeta mukadzi wako mwanangu tinokupa engo. Dai muroora waya mukati momushango ukangogona kutichengeta. Chinongonzi mukadzi kuti baba akaendedzi kungopa chikafu mufunge. Shoko ratagona vamufundisi panapa ibhudo kuti anzi kungopoka sipo. Sipo iyo inokudzwa pamuroora. Haleluya. Dai mwana achiitira zvakanaka mukuita kwaita vana vedu pakati penzvimbo ino zvaingowedzera vana vapi mukadzi akanaka mukadzi akanaka akomana mukadzi akanaka akomana mukadzi akanaka mukadzi akanaka akomana mukadzi Mama,
kana murume kana mama anobva kuna Mwari.